form 6 gumbo rangu rarwadza paya. Ndada kutosikana wakomana makombi kuti pane musikana negumbo rake rinorwadza. Ndaiti ndikakwira kombi ndobati musandiguma. Ndoenda kwandinchienda. Mukomana akati mwana arwadziwa. Asakanga there was no one to help. Handiti nobody was there to help. Gumbo rakura kudai, so it was so big. So my younger sister, anditi ndakati mboditira tu, my young sister anga ari form 2 ina ndiri form 6 at the moment. Saka ndiye aindiburitsa panze kuenda kuchikoro. Anongomuka makuseni asati kuma 7 usiku andiburitsa panze kuitira kuti ndiro hangu nemushana panodzoka kuma 4 ndopanondipinza mumba. Gumbo rarwadza paya. Saka magariro ataita manje saigara muline rokupedzisira, but I think I had family members more 2 lines away. Nevamwe futi vaigara 2 lines, like there was the entire family was the same mood. Maraini mamwe chete wao paya. Ndadi paya